Nhasi tiri kuno kumufakose kwa sekuru Shumba zvichida vakawanda makavanzwa mumanhevhenyuro akasiyana-siyana. seSly Media tatirega timboshanya kwa sekuru Shumba kumufakose timbonotaura navo tichinzwa mabasa avo kuti mabasa api avanoita. Tinoziva kuti sekuru Shumba vanoita mabasa akawanda akasiyana-siyana uye vabatsira vanhu vakawanda munyika ine Zimbabwe nevamwe vari kunze kwenyika. Saka nhasi tatiri aiwa regai sekuru Shumba tivape mukana pano paSly Media vataure mabasa avo avanoita. Sekuru Shumba makadini? Tinofana mwakasimba ndimi kamuna wamatari. Aiwa hatisi tungodaridaro muchera mishana handitika inonaya here mvura gore rino? Ndimi kamunonzwa zvisinganzwikwe nesu vamwe venyama? Aiwa gore rino mvura iripo zvakanyanya. Handitika? Aiwa iripo zvakanyanya. Handiti? Aiwa sekuru tinotenda kuti matibvumira kupinda mumatare enyu kuti tinzwe kuti mabasa enyu amunoita akamira sei. Tingangoti muchidimbo vanhu vangada kuziva kuti sekuru Shumba ndiani? Ya sekuru Shumba midzimu. Inini mutupo wangu ndera Shumba. Asi chinozoita kuti vanhu vati sekuru Shumba midzimu inobata pandiri inini. Midzimu iyo ichinge yasvika ine ndirimera Shumba kaiwa. Kana yasvika hatichatarise kuti tiri pai kana papi kana zvototanga. Munhu kana achinge ane dambudziko chanetsa nechinenge chamubata aiwa zvese tinongoita sei? Tinongobatsirana. Saka tinongoramba tichingoti sekuru Shumba tichikudzawo midzimu yekwangu inini yakandituma kuti ndiite basa iroro ramuri kuona iroro. Tingangoti vakawanda vangada kuziva kuti sekuru Shumba vakatanga mabasa avo rini? Ya sekuru Shumba pakutanga kuita basa ravo tingangoti 15 years. Chakaitika ipapo ndechekuti munongoziva mukurarama zvazvinoita. Chakaitika ndechekuti sekuru Shumba vakasangana nematambudziko ekurwara mu 15 years imomo. Saka zvaitika ipapo zvisinganzwisike. Vabereki vomboti hayi tinoenda kuchechi kupi pati zvakatadza kunzwisika. Sekuru Shumba ndopa vakazotorwa nevabereki vavo vachienda navo kuchivanhu zvikanzi aiwa pane midzimu uripo. Ndopakanzi chivabikirai doro maita mabira maita so kuti zvinhu zvavafambirawo zvakaita sei zvakanaka. Kubva pavangobikwa doro iroro pachiti kwabira iroro ndo kuzosimba kwandikaita. Nanhasi pandiri panapa ndikuona kuti aiwa ndasimba. Kubva ipapo ndopandikatanga kurota kuona kuziva mushonga unorapa chero chipi chinoda munhu kuburikidza nemidzimu yakanga iripo. Mishonga iyi munoiwana kupi? Tiri kunaka tiri muno muHarare mumufakose munoiwana kupi mishonga? Ya mishonga iyi zvatinoita manje tinodyidzana nemasawira. Masawira aya zvatinoita tinoti kana tichinge tichiita mutambo zvakafanira nekuti bira zvezviya. Tine mutambo yatinenge tichiita pepai tinodedzawo masawira nokuti anzi matsari mukomberanwa. Hamungangomira muri sekuru Shumba mega muchingoita matsari munotogamidzanawo nevamwe. Saka mukugamidzana nevamwe tine vamwe kumadzimana enyika zvakaita sekuMozambique, Malawi tine mamwe masawira ekuti tikaita mutambo panapa vanouya. Ivo vakaita mutambo ndokwanisa kusumuka ndichienda ikoko. Saka miti iyi inobva kunyika dzakasiyana-siyana dziri dzekunze kubudikidza nemasawira mukudyidzana nemukuwirirana pabasa rechivanhu pasi chigare saizvozvi ndo mawandiro andiita mushonga iwowo. Sekuru tingade kuziva kuti mabasa ndoziva kuti munoita mabasa akawanda. Ndadzwa mabasa enyu akawanda mamwe ndaverenga akawanda chaizvo. Ndoda kuti mutsanangurire vanhu vari kuona pari zvino kuti mabasa amunoita imimi amunokwanisa kubatsira navo veruzhinji ndeapi? Ya pamabasa atinoita panapa tine mishonga yakasiyana-siyana. Asi zvatinoita manje tinoshanda nemakona. Makona ari panapa ya kona rimwe nerimwe rine basa raro. Munhu anogona kuuya achitaura kuti aiwa inini ndanetseka. Kunetseka kwandaita ndanetseka nedambudziko rekuti murume kana mukadzi handishungurudza, hasi kugarisika mumba, hasi kuita sei. Makona eyo tine mushonga watinoshandisa pamakona eyo kuti zvinge zvichitsiga muwanano wevanhu saizvozvi mukushanda kwatinoita. Tinoshandisa gona iri. Pane zvimwe zvekuti mukadzi aita gumbo panze tinokwanisa kusunga mukadzi, tinokwanisa kusunga murume kuti asadaro. Koita zvimwe zvekuti murume anogona akatoberekeswa kuhama dzake kunguva kuna amai kana baba kana chinhu chekuti chinenge chichiita aiwa uyu murume wangu haakwanisi kunge achizogara nemukadzi mumba.
izvozvo futi tinokwanisa kudzinga chinhu chakaita seichocho. Kumukadzi futi zvinoitika zvangofanana, anongoberekeswa kuti aiwa uyu ave maramba musha uyu achakwanisa kugara mumba. Tichange tichimushandisa nechinhu ichocho kuburikidza nekushereketa kunenge kuchiita vapenyu. Mumadzinza mune zvakasiyana siyana, hakuna dzinza risina uipi. Kana zvichinge zvanodaro tinokwanisa futi kubvisa zvinhu izvozvo kuti vanhu vagone kugarisana zvakanaka, zvichifambawo zvakanaka, uye murume anga achitsiga, mukadzi anga achitsiga. Zvareva kuti mushonga wekusunga. Kwoita zvimwe zvekuti munhu anogona kushandisirwa mushonga nemunhu ari mhiri yemakungwa, kungava kuSouth, angava ari UK kana China chaiyo. Murume anogona kusumuka panapa achinogara nemunhu iyeye nzvimbo iyoyo. Mukadzi anogona kusumuka panapa achinotiza imba yake achiparadza achinogara nemunhu. Tinokwanisa kumudhonza futi nemakona yaari kunze kuti dzoka kunoku udzoke kumhuri yako, achititorere nguva kuburikidza nekuti makona azoshanda ari ega. Tinozobatanidza nemushonga saizvozvi zvamuri kuona saizvozvi, kuti tiite zvinhu zvokuti vanhu vaite vayanane vachiita chimwe chete. Kwoita zvimwe zvokuti munguva yatiri inoyi ndofunga inguva yemvura kwakunaya saizvozvo. Saka chinoitika manje panguva inoyi ndechekuti vavengi vanowanda. Kana chiti vavengi vanowanda ndichiedza kutaura kuti nguva inoyi yemvura kune vanhu vanogona kushandisa chinhu chinonzi mheni. Kuti mvura yatanga kunaya pari zvino chirega tichiwanda nemvura, nokuti uchereketwa mumwe anogona kuwanda kuti mvura zvatanga kunaya ikachiwande nemvura, tichishandisa mheni inotumwa kunorova munhu anenge ari kwaari echiuraya. Izvozvozvo munguva ino yatiri zvinhu zvatinosanganika nazvo zvakawanda, kuti zvinhu zvinoitika kuti vanhu vange vachizonzi vaparadzwa nemheni yazorova pakati, zvazodai. Iwo matambudziko yawo futi tinobatsirana nawo vakauya kuno kudai kuti zvisadaro. Matambudziko yawo hatitadze kusangana nawo mukati menguva yekunaya kwemvura saizvozvi. Tobva ipapo enda kuti kubate muromo tiri panyaya yemheni apa. Imimi munotarisa here kuti kana munhu achinge auya nenyaya yekuti ndoda kuti mheni yangu inorova munhu anonzi Robert, munotarisa here kuti zvakakodzera kuti muitume inoita izvozvo, kana kuti imi munongoita zvido zveclient inenge yauya chete? Inini kazhinji kacho kana mheni munhu achinge auya achisada kugadzirwa mheni inorova nhingi, kazhinji kacho kana iri mushonga tinowanza kuti inobata pane chironda. Hatiwanzi kungoti munhu akauya tobva tati zvatoya hakuna mheni tidai, aiwa hatidaro. Kazhinji kana pane chironda kuti imimi matadzira munhu, pane chironda, pane nhaurwa inonzwisisika kuti but zvishuwa munhu uyu akatadzira uyu, tikaisumudza panapa inonorova ikoko. Nechikonzero chokuti pane chironda unobata mushonga iwowo. Aiwa, apo pajeka. Manga mavada kutsanangura rimwe basa. Rimwe divi rinoiti tiri munguva yemvura iyo saizvozvi futika tinosangana nekurima. Ndofunga tachika nguva yekuchigara inoyi. Zvazvinoita manje kune mishonga iripo inoshanda ratinoti divisi rekurimisa. Zvino manje divisi zvarinoita manje tingokwanisa kukurakidzai. Zango racho riripo panapa. Andiri munoona mishonga ndikabata unomu. Une madumwa aunawo akasiyana siyana. Saka madumwa aya manje tinokwanisa kubvisa rimwe chete. Tikabvisa rimwe chete dumwa iri, munhu anondonorima handiti, akaenda akanorima anonoricherera pakati nepakati pemunda wake kuti ange achiwana kukuhwa kwakanaka. Saka zhinji zvazvinoita manje pakukuhwa ikoko tine mishonga yedivisi futi inogona kushanda kuti kurima kwaunenge waita nezvaunenge wabata hazvikwanise kuita uye haukwanisi kukuhwa. Asi mumwe ari padivi pako anokwanisa kukuhwa asi iwe haukwanisi, nechikonzero chokuti divisi reriya rinokwanisa kukutorera simba rezvirimwa zvako richiisa kune mumwe munhu. Kazhinji nguva yatiri zvinowanza kuitika zvakanyanya. Mumwe azobude neguru rakanaka nechikonzero chekuda kwemadumwa iyawo atinomisikidza tichiti divisi. Mishonga yakati siyanei. Vamwe ndo vanouya vachizoti akaziva kuti iwe ndo zvawaita, akauya akatora mushonga panapa anoenda pakati pemunda
unoisa mushonga iwowo ozonzi anofanira kunge achizoitira kuti ipapa achifumura zvinhu zvakadaro kuti ange achiwana go, nekuti vazhinji kana vachinge vachirima munguva yatiri kungotorerana chikafu, iwewe ukarima unogona kushandira mahara arima padiki anogona kuwana kudarika iwewe. Mishonga iyoyo munguva yatiri unotishandei zvakanyanya munguva yatiri. Saka tinokurudzira kuti mishonga yedivisi kune vanorima vevai vanenge vane minda mukuru, vanenge vachirima vachiita zvakasiyana, munoitika zvakasiyana. Tinokurudzira kuti vanga vachifamba vachiona go vange vasingavhiringidzwe nezvakafanana nemadivisi yawo ekuti anozovatorera simba achiisa mune mumwe munhu. Tinokurudzira kuti nguva yatiri inoyi vatore mushonga wekuti vavhare uroi iwo unoitwa nevanhu. Kana vachinge vauvhara uroi iwo ndokuti vazokwanisa kunge vachiwana goho. Ndo mafambiro azvinoita panguva yekurima iyoyo. Mataura nyaya yemheni, mukataura yeCentral Locking, mataura yedivisi, ndiripizve zvakare rimwe basa ramunoita sekuru? Ya, pane zvimwe zvinhu zvekuti munhu anogona kuti achinge achirarama saizvozvo handiti. Munongoza mukurarama zvezvinoita ndezvekuti mumwe munhu anogona kunge achirarama zvakanaka ane mhuri yake, vabereki, zvakasiyana siyana, asi nhau inozoitika ndeyekuti mukurarama kwatinenge tiri kuita nekuda kwokuoma kunenge kwakaita zvinhu, chakunetsa mazuva ano ndechekuti vanhu vanogona kufamba. Kana vachinge vanofamba vanotsvaga mishonga yakafanana nemakona atinawo anaya inenge ichivapa mari. Mishonga iyoyo ine mhiko dzakasiyana siyana uye inoshandiswa nemiti ine mhando dzakasiyana siyana kuti munhu anga achiwana mari. Zvino manje zvazvinoita manje ndezvekuti anogona kutora mushonga unokwanisa kurutsa mari achiwana mari. Pagore anogona kunzi uraya, pagore anogona kunzi zvichekerese iwewe usaite mwana. Zvino munguva yatiri kurarama mishonga iyoyo futi iri kuzotambudza vanhu pamberi patiri kuzoenda. Tinge taita mari, hongu vanenge vaita mari, asi mishonga iyo ine kuzotambudza kwainoita futi. Zvinozopa munhu kuti anoti aiwa mishonga iyi handishada, ndakuda kunosarenda. Kune munhu akandipa kana kuna sekuru Shumba kuti aiwa mishonga iyi ndagara nayo ndaishandisa nguva yakareba handichaidi, ndakuda kuti idzokere kwaikabva kana kuti muiparadze. Nechikonzero chekuti mishonga iyoyo kuti uidzorere kwaikabva hazviite, sei vachizoramba kuti uidzorere mishonga iyoyo? Nyaya inoitika ndeyekudai so, panapa tine vapwere vatinawo handiti, moya panapa mukuda kutora mishonga mukuda kurumba handiti, tinokupai mishonga watinobudisa mugona rino. Takupai mishonga iyoyo tokubvisirai dumwa, tokuudzai maitira munoita. Dumwa iro richanonzi pagore rinouraya kudzinza kwenyu. Saka munogona kugara naro 5 years, dumwa iro kana 10 or 20 years, asi mukada kuzodzoka naro pang'anga kana pano pamunenge matora tinoriramba. Chikonzero chinoita kuti tirambe dumwa iro ndechekuti radzidza chinhu chinonzi ropa. Panapa kana tinge tichishandisa makona kazhinji tinenge tisingashande neropa pamatare edu atinenge tiri kuita panapa. Saka kana tichinge raenda kwako rajaira ropa rauraya pagore pagore, sekuru Shumba wakatidzambira panapa risati ramwa gore kumusha kwako zvareva kuti uri kuuraya panapa. Saka muchizoona n'anga dzizhinji anonzi ari kuMozambique, mumwe anonzi ari kuDRC, mumwe anonzi ari paya, anonzi ari kuramba mishonga iyoyo. Kuti inini mishonga handidi, takawirirana, iwe wakang'ang'anisa, enda unoita se, enda unogara naro rakadaro tichiita zvakadaro. Ndoma masaidha anenge aripo. Saka isusu sekurapa kwatiri tichiita saizvozvo tiri muno munyika yeZimbabwe, takaona kuti zvinhu izvi ndomafambiro azvinoita zvakadzipa simba rekuti tikwanise kutsvaga mushonga wekuti kana munhu achinge asangana nemazuzo akadaro ekuti ane uipo hwakadaro, kwaakanotora uko zvave kurambirwa kuno kuti tinokwanisa kumubatsira kuti zvinhu izvozvo zvinge zvichiperekedzwa nemakona edu ari panapa. Zinanonzi Jabulani panapa anofamba kuende koko ari panapa kuperekedza kuti aiwa uyu munhu achada, dzokerai kwamukaita sei, dzokerai kwamukabva, kana kuti anokwanisa kuuraya
mishonga iyoyo kuti ibve pane munhu. Ndoma matambudziko atikuona muno muZimbabwe akanyanya uye anaona wakawanda, ndi vanhu vazhinji vari kunyatsoshaya kuti vomapedzera kupi matambudziko yawo. Asi kuna Sekuru Shumba mukauya zvinhu zvinokwanisa kubatsirika saizvozvo. Andi pane mataro ekuti kana uchinge uchipiwa unenge uchinzi waromba chinenge chichida ropa rekudzinza rekwenyu. Hakuna vanoromba zvichida dzinza remutoro. Ya kazhinji kacho manje kuromba hakuna zvekutanzi munhu anonzi aromba zvekuda dzinza remutoro. Nechikonzero chekuti pakuromba kwaunoita zvareva kuti watopiwa mutoro wekudhara, nekuti pakuromba chinhu chaunopiwa anenge atori mutoro wekudhara. Saka munhu iyeye anoti anogona kunzi anoda mukadzi, unogona kutsora chiri chechirume ari murume muneye, achipinda mumusha mako anogona kunzi anoda mukadzi hanzvadzi yako iyoyo kana kuti hama yako yepedyo achishandisa kuti uite mari. Pamukadzi iyeye kana nemurume achakwanisa kurorwa, asi pagore panenge pachifa munhu kuti mari iwe. Mungoona mumwe munhu anogona kuzungurana mari, mukadzi akadaro achingorarama asingarori, asi mumwe munhu ane mari. Chinhu icho zvinhu chakaturikwa ipapo. Kwete zvimwe zvokuti mumwe munhu anogona kutora zvisiri zveropa zvinomuchekeresa iye, zvakaita imimi moti ndakuda kutora ndada kurombwa ndada kuzvichekeresa. Zvinogona kuti hamuchaita mwana upenyu hwese, hauchabereka. Nyange ukaita mukadzi kana ukaenda kuchechi kana ukaenda pai hauchabereka, asi unongochita mwana. Asi zvinhu izvozvo zvese tikazotarisa futi maperero azvo zvinopedzisira zvakubata futi vanhu. Nechikonzero chechinhu chinonzi miko, mitemo. Hakuna munhu asingakanganisa. Unozosvika pakutadzira mishonga iyoyo, zvinoita kuti mishonga iyoyo izoita mhando newe. Saka mamwe matambudziko ekuti tinoona wakanda vachichema, mumwe anogona kuti mumba hanzi maonekwa nyoka ihombe, hanzi mune munhu ari kufamba paya dhipapo, mune chimwana chinofamba pasi kugarikika, vanhu vakapindemo vari kurohwa vari kuita sei. Hazvichadze kuitika nekuti mishonga iyoyo kana watenga mudhuri zvakaita seunono, chinhu ichocho ndo chakutengera, nekuti pawakapiwa mushonga wanga usina imba iyo kana mota iyo wanga usina. Saka kana wakanganisa chine mvumo yekuti chikwadze vanhu panapa, nechikonzero chekuti muridzo webasa wamutadzira. Saka ndona vanhu vachivhiringika zvakanyanya, ende kazhinji zviri kunyanya kuitika kutangira kuma 35 years 29 maeji yawo tichitarisa kazhinji ndo vanhu vari kunyanya kutora mishonga yakaita seiyo. Saka mazimota atiri kuona achifamba nevapana mutauni hakusi kushanda kwezi. Hakusi kushanda. Mazira iyo kazhinji ndo anorarama nezvinhu zvakadaro. Vamwe vacho ndofamba nadzo dziri nyoka mubhegi, vamwe vanofamba zviri zvidhoma mumota imomo achiburuka imomo, nekuti ndo muridzo webasa. Saka zvinozoitika manje ndezvekuti mishonga iyo haufe usati wauvhiringidza, nekuti uri munhu unokanganisa. Dambudziko rinozobata pakuti iwewe wadzokera kwawakatora mushonga iwowo, aurayiwa hama yake kana baba wake kana mukoma wenyu mauraya mimi, ari kuziva kuti munhu andauraya uyu ari kudzoka munini wangu uzondiuraya inini, anoenda mumakuwa unonditembera mutupo wenyu. Joni, ndiwe munini wangu ndindakakuuraya, ndakukutora ndakukuisa mudende umu. Zvandakuisa mudende umu ndoziva kuti une shungu dzekuti ndindakakuita se ndakakuuraya, asi auya mera moyo adawinda nini. Mera moyo uchange uchinouraya mumba kwake gore negore uchimupa mari, asi uchange uchigara ikoko, usauraye panapa. Saka John yanozomuka ubva ateerera zvataurwa. Saka kupesana kwaanoitwa naye papa anotopesana zvekuti auchafi wakadzoka pano, ende ikoko paanoenda neshungu dzekuti aurayiwa uko akupedzera kuna mera moyo. Shungu dziya. Saka iwo paunozodzoka uchiti John yanesa angakutambire pakadaro, nekuti arazirawo iwe, hapana matambiro anokuita. Saka tikuona nakawanda vari kunetseka nematambudziko akadaro, kunokuti negona rinokwanisa kurwisa zvinhu zvakadaro. Hazvinei kuti chinhu ichocho chabva kupi, chabva kunani, iri kudhyara singa yacho ane simba rakaita sei. Aiwa, makona angu andoshanda nawo panapa, kazhinji tichishanda negona iri.
hariwanzi kubata ropa rikasangana nechinhu chinobata ropa aiwa anofiwa ndomutemo watikaripa nekuti takaona kuti tikaripa ropa harichakwanisa kukurira zvimwe zvine ropa saka takaripesanisa kuti aiwa uyu muvengi rikaona chinhu chakadaro toziva kuti muvengi unobatsirwa kusvika wakunda kuita zvimwe zvekuti ngatimbendei panyaya yemunyama pane chinhu chinonzi munyama chekuti munhu vanhu anongoti ane munyama asi ngatitarise kuti chinonzi munyama chacho chii uye chinhu chinonzi munyama chinotanga sei kuenda pamunhu zviri zvechivanhu timbotarisa saidhi iroyo zvazvinoita pachinhu chinonzi munyama ndezvekuti mumarudzi medu umo tinogona kurarama mumwe unonge wangogara une rombo rakanaka rakabva kuna Mwari nevadzimu rekuti wakangoberekwa uchinzi uyu achave minista uyu achave mutungamiriri saka zvazvinoita manje panyaya yemunyama ndewekuti pane munhu womumusha mako anogona kuona masimba yawo kuti iwo unawo munhu chinoita tazoona masimba yawo ndechekuti achivawo simba riri pauri anomhanya kuna sekuru shumba obva ati ndina hama yangu ningi ane simba riri paari asi handisi kuda kuti abudirire zvazvinoita manje ndezvekuti nganga yanenge mhanya iyo kune kunonzi kutengera mudzimu zvareva kuti simba riri pauri iwewe rinokwanisa kutengwa nemumwe munhu werudzi rako richienda pari asi zvinhu zvine zvichishandiswa nemushonga saka zvareva kuti simba iro kana rada roenda pane mumwe watoshandiswa ukatedza kufamba unogona kunge une mangoro dzemoto dzakawanda kana musasa asi unopedzisira vatengesa mangwana kana zvichinge zvakutsaura nemunhu akaikupa munyama iwo unonge wakunzi wakaromba asi usina unoona mabhizinesi ako ese ungaona wese anodonha kuenda pasi mune ndiye anofambisa mbiri yekuti mazviona akaromba asi ari aita seakaromba kutorera masimba kwete zvimwe zvokuti mumadzinza imomo pane munhu wekuti vanogona kuti ambuya kana mai kana tete wekuti anogona kuti mwana wangu uyu ndoda kuti andishengete munguva yaunongonzi warora chete iwewe wanga uchiita mari dzedze dzinotanga kusura hadzichabatiki ukafamba unonge uchinzi une mhepo zvazodai asi amai vanosimbisa kuti mukadzi wavarora uyu ndiani munyama nekuti munhu wekuti anenge achiti mwana wangu ndoda kuti andichengete anogona kupa mwana wake chai munyama nechikonzero chekuti anoti ndinofanira kuritirwa nemwana wangu uyu mukadzi anogona kutadzisa kuti ndichengetwe mwana wake chai anogona kupiwa munyama akarema nemunyama akadzimara aramba mhuri yake futi nechikonzero chokuti akupima ndikatanga kugara naye ndopandikatanga kutambudzika zvinhu zvinowanza kuitika futi kuvabereki kazhinji zvinowanza kudaro kweta zvimwe zvinhu zvokuti kana munyama iwe uchinge wapiwa muzi wavo unongoti aide ndimbosiyana nemhuri ndinoita zvimwe mari dzese dzobva dzadzuka futi kwauri vachitonongura kaamaiwo uchimboraramawo zvakaita zvakanaka iwe uchazodzokera ukweri haucharori zvinhu zvinowanika futi pachinhu chinonzi munyama zvoita zvimwe zvokuti mutorwa chaichai pabasa anogona kuziva kuti uyu munhu anoziva basa kudarika inini plus pfungwa dzake dzinoenda kumberi anogona futi kubatsira mushonga pabasa ipapo kuti ungoita munyama wekuti unovengwa nevakuru pabasa ungovengwa so kuti uyu asiraiti uyadayadai ukaita nyaya yakadiki so unogona kunzi chimbomira kuenda kubasa izvo zvinogona kuitwa futi nemutorwa pari pabasa futi ipapo zvimwe zvinhu zvinosanganisana nechinhu chinonzi munyama panotorwa mishonga yakasiyana namudima anamupana mhosva anani mishonga inoshandiswa yakawanda yekuti mwana wangu unopfungaidza anogona kuti wachere hembe yako chaiyo uzoipiwa waipfeka kana usuti yako kubasa chai anogona kuti wache chai nemishonga yekumwa imwe wobva ipfeka iyoyo wogara uri munhu anosemwa nevanhu
minyama futi inogona kuuya nenzira dzakadaro handiti zvinoita kuti vanhu vazinge vachinetseka vachitambudzika saizvozvo. asi kunoku imi munozvipedza. Aiwa, kana iri munyama kunoku tinokupa mazuva kuti iwewe chienda unoita zvakati nezvakati. Kana ikanga iri hama yako kanga kuri kubasa, paunodzoka pano uzondiudza kuti zvafamba sei. Unonzwa achidzoka achitaura kuti shefu aikadzingwa basa wakati zvazodai zvakuita sei, zvakufamba mushe manje zvakusununguka. handiti ngatimbotarisai vese vari mune zvematongerwo enyika nevedzisvondo tisingadome zvedu mazita vanombouya here kunoku kuzopiwa makona nasekuru kuti mabasa avo abudirire. Aiwa, vazhinji vakawanda vanoziva kuti kuna sekuru Shumba vazhinji zvinobatsirana saizvozvi. vamwe vanene matambudziko zvimwe zvacho hatingakwanisisana ngoni, asi tinobatsirana nechikonzero chokuti midzima yakangogara pana sekuru Shumba vari mudiki saizvozvo yakangovapawo simba yekuti vange vachibatsira vanhu vane matambudziko akasiyana saizvozvo. Aiwa, vanouya handiti tiri kuona zvakare vakawanda vari kuchema nenyaya dzekubirwa mudzimba, midziyo yavanenge vaunganidza vasenza kwamakore nemakore, munhu wongouya wongosikopaza wobva aenda. Vanobatsirika here vanhu ivavo? kazhinji kacho tine gune ratinaro panapa. Kune vanhu vanotanzi ndabirwa, munapinda pamupango akandibira. Zvazvinoita manje tinotarisa kuti iwewe wacho unoera mutupo wei chekutanga. Toda kuziva mutupo wako. Kana chinge taziva mutupo wako iwewe waunoera, takuchiziva kuti wabirwa chii, munhu aita sei, apaza windo apaza dhoo. Zvazvinoita tinokupa mushonga waunonogadzira papinda napo, pangave pawindo kana pangave padhoo. Tokuchikupa mushonga watinoreverera, watinobvisa pagona riri, watinoti enda unosungira musango pamba pako kana kuti mumuti. Mushonga iwo unoda panorova mhepo. Nguva yaunosungira mushonga iwo mumuti, kurova kunenge kuchiita mhepo kuya dzoka nezvinhu zvangu ndowakandibira, ndareverera dzoka nezvinhu zvangu. Kurova kunoita mhepo uku munhu yakakubira kudzoka nezvinhu zvako. Adzoka asvika pamba pako wamuona zvishowa kuti uyu ndiye akandibira adzoka nezvinhu zvangu. Usingade kudzoka naye kunoku muchinge mari pana, unozoburutsa mushonga wandakupa unonisa mumuti. Kana kuti uchida kudzoka kunoku wamuona ubva wati ndichazoenda pasekuru after 1 week ndozobvisa mushonga, anonotanga kupenga munhu. Tinokurudzira kuti mushonga iwo kana munhu achinge awanika ngauturunurwe mumuti. Kana ukaita nguva yekuzotadza kudzoka nawo kunoku asi unawo mumba wobvisa. Nekuti ukaramba ukasungirira munhu kuchivanhu futi inenge iri mhosva nechikonzero chokuti munhu aripa zvaakakuturira iwo bva waramba ukamubata kudaro. Hatikurudzire izvo. Tinokurudzira kuti mushonga iwo ukanga uchizoburuka mumwe. Sekuru, pane imwe nyaya zvakare yatiri kunzwa yatinofamba tichinzwa matinonzwa kunzwa kuti anishaire njuzu kana kuti pane zvaari kuita akabata zvenjuzu. Zvinombofamba sei izvozvo uye zvinobatsirei mukurarama kwavanhu? Mashairi enjuzu saizvo zvazvinoita ndezvekuti midzimu zvainoita mudzinza mako unogona kunge kune munhu akanga achishamwaridzana nevanhu vakasiyana siyana kumhiri dzemakungo. Zvarotsanangura kuti munhu iye akadzoka akagara pauri anditi abata semudzimu aparara, akubata semudzimu kwauri iwewe, anozinga achidedza masawira atinoti njuzu. Njuzu haina ukama nemunhu. Masawira anotokwedzwa nemidzimu yako iwewe yemusha mako kuti izoya pauri. Asi njuzu inozonakira pakuti pakudeketerwa makona eurombwa kana euchereketwa, ukashandisa njuzu une mukana wekukwanisa kukunda, nechikonzero chokuti iyi haina ropa newe, haina munhu anokwanisa kuiombera kuti usabatsire nhingita. Sokuombera kunoita vanhu kuvadzimu vanenge vakafa mumusha mavo. Zvazvinozoita manje kuti uzive kuti munhu yaneshavire njuzu anokwanisa kuti kana achinge marurana anditi musikana nemukomana toti mukadzi nemurume warurana, zvazvinoita manje mukurorana kwavanenge vaita mukadzi akafamba
even murume zine murume kana kuti arege anoramba achidiwa nevarume zvekuti iwo wakamurora chinotonetseka kuti ati munhu sei arikamba achidiwa nevamwe varume ine ndiripo kazhinji mashavi enjuzi futi anodaro zvazvinozoita manje ndezvekuti vamwe vanozoshandisa nzira iyoyi yemashavi enjuzi itova nzira yekurarama nayo kana kuti nzira yekuita kunge atowana mushando wekuti anga achiwana mari vari vanhu vechidzimai nzira iyi inozobatwa nepasiripo kunjuzi ikoko kuti ini ndine njuzi ndikafambidzana nayo ndinofanira kutengera mota nauyu ndoda imba nauyu ndoda zvakati asi zvisiri izvo njuzu yakauya kuzochengeta haina kuuya kuzoparadza asi matambudziko ari kuzoitika panjuzi ndeyekuti murume wako akarura iwewe ari kuzoona mukadzi achiita kunge agarwa achitaura kuti achamude achibuda mumba imomo nhasi 3 months 2 months arohwa futi ndo matambudziko ari kusanganika nechinhu chinonzi njuzi nechikonzero chokuti njuzi kana ichinge yakagara pamunhu wechikadzi vabereki vake vachiziva vanofanira kukuudza kuzvida usazvida asi kana iri mhuri yako unofanira kutambira kana kuti iye anofanira kukuudza tine kwatinoti kusuma kuti tasuma vairaziva vaira njuzu ndo wetsvimbo waogara naye uyo zvareva kuti ndiye murume wayo kurarama naye muchivapa simba rekushava vari vaviri murume wakabuda kwabuda anoshava mukadzi akabuda kwabuda anoshava mukasuma kudaro njuzi iyoyo inoita kuti mudzimai iyeyi asange achiita gungomba gumbo panze nekuti masuma kuti ndiye murume ndiye mukadzi kwete zvimwe futi zvekuti murume futi anogara futi neshaviri njuzi oita mari ane mukadzi wake asi pasvika pese anokwanisa kutengera munhu mota kana imba arara naye haana kurara naye inongofarira njuzi pamwe pacho inogona kusema kuita izvo zvekuti varara nemunhu kungofarira munhu zvinodaro futi nzira iyoyo futi inenge iri mumwe chete panoitwa hatinoti masadaka panonzi raisi waini maswitsi chii zvinozonedeswa kudziva munhu achinokumbirwa achinogezwa chiita sei ipapo ndo panoitwa chinhu chinonzi rusumo kusuma kuti aiwa tazvinzwa shavai vaone mari yakawanda vari vaviri asi hazvina here zvazvinokonzera kumhuri kazhinji kacho manje kumhuri hazvina zvazvinokonzera nekuda kwokuti njuzu kazhinji haiwanze kubata ropa ukanaye kutobata ropa hadiziwo tinonge wafamba sei asi zvinozokonzera mumhuri ndezvekuti wanzi uneshaviri njuzi hanonge aidedza njuzi yacho aitaura pauri wasvika pasiri kuchumba vati uriona jeri yandakapfeka iri kudiwa nenjuzi yako tora enda unoshandisa ukona zamberi enda unoshandisa iwe uchatedzera sekuru chumba ubva panapa wendonotenga zvinhu izvozvo zvakukonzeresa dambudziko munhu nechikonzero chokuti njuzi ainombobve yafamba nemachira akadarira saka kuno kuti nokoshesa kuti munhu kana aneshaviri njuzi ngauye padarapo ugara parukukwe toidedza yotaura payo inini ndakagara pari nekuda zvakati unode chii yotaura yega yapedza kutaura tichibatsirana zvofamba zvakanaka saka tinoona matambudziko wanda anongonzanzi ava neshaviri njuzi vakadzi vanohura varume vaneshaviri njuzi vanohura zvinokonzereswa neparusumo ipapo kubvumira mumwe murume anogononga asingazvitendi kuti ndozviri pauri pamwe anoda kunamata anoda sei hazviperi asi vakanga vachisuma zvinofamba zvakanaka saka kuti dzimba dzisaparari ngavange vachisuma njuzi yacho ichidedzwa vange vachipiwa gwara nenzira yechinyakare inoita kuti zvisazove nematambudziko murwanano rwavo ravanenge vaita nekuwanana kwavanenge vaita mukurarama kwavanenge vari kuita ivo seizvozvi weya kuno asi hatipinde mu1 week tingati 7 days 6 days hatipinde chinhu chabiwa chazuka ngatiti pane vari kuona izvinezvi vari kudiaspora vane matambudziko akawanda mataura kuti munogona kubatsira vangaite sei kuti vabatsirikanewo zvazvinoita manje vanenge vari kunze vamwe vanogona kuita hama dziri munhu anokwanisa kutuma hama yake youya
toipa zvatineipa yomutumira kana kuti yemushandisira mushonga wacho iri kunoku ine ropa naye ari kunze ikoko kuita zvimwe zvokuti haatorina hama yacho iri kunoku ane matambudziko akasiyana-siyana kana kuti haadi kuti hama dzacho dzizive kuti ari kubatsirwa nasekuru shumba. pamwe hama dzacho futi ndo dzinenge dzichokonzeresa izvozvo saka akadari tinotaura naye tataura naye tinenge tichida zita rake nemutupo wake zita nemutupo wake nemutupo waamai vake zvino izvozvo kana tichinge tazviwana tinokumbira mukumbiro watinoita kubva kuna sekuru wakabereka baba sekuru wakabereka amai toda kuziva mutupo dzavo idzodzo kana tichinge tadziziva tinomukumbirira ari ikoko tuchipinda mudare tichibvunza mudare kuti zvinofamba sei kuti munhu ari uko anoera chakati kuti tigone kumusunungura toudzwa unzaiwo mutsanangurirei kuti aite zvakati ari ikoko tomutsananguro tedzera zvatiri kukutsanangura uri kupi uri ikoko tamuudza kudaro akaita saizvozvo munonzwa akufona kuti sekuru zvinhu zvangu zvaraita akawanda vari kunze kwenyika unonasauti ari kuuk vamwe vanototumira mari dzavo kunoku asi kuri makaita basa zvinhu zviri kundofambira pandichauya ndine chimbo cheuda kuzokuonai nechikonzero chekuti angobatsirwa ari kunze ikoko haana kukwanisa kumbouya kunoku kana kuita sei izvo zvinokwanisika manje zvinhu zvatinotuma mumhepo kusanganisira nokuombera kwatinichita vazimu zvinokwanisa kuenda kunoshingamidza dambudziko rako kuti iwe unge uchirarama zvakanaka. Sekuru tingataure zuva rese mabasa enyu akawandisa kune vari kuona pari zvino vari muno muZimbabwe vari kunze kwenyika kana vachida kubata sekuru shumba vanoita sei apa ndiri kutaura nenyaya yeadresi nefone number ya kune vari kunze kwenyika kana vari munomu vachida kubata sekuru shumba vanovabata panumber phone dzinoti 0773 581 997 kana kuti 0774 019947 kumva kwese panumber 1 shuta akakwira makomba anoenda kumva kwese anoburikira pasamuro uchibvunza kudaenda kwasekuru shumba panumber 1 shuta anokwanisa kuvabata toya tichinge tichibatsirana madzudzo nematambudziko nezvinonetsa mukadzi meupenyu. Aiwa sekuru tatenda nenguva yamatipa mazoti Jabulani tichazotaura nezvaJabulani matanoita mabasa eko muchidimbu ya Jabulani maitiro anoita ndeyekuti iwewe sena wainga timbotaure kusunga murume kana nawe yanga tichitaure kubirwa yeye kuti mukuti munhu aba kune munhu ari kuboya ari kuita munhu ya iroro manje rinotaura kuti iwewe uri mera shumba zvaurimera shumba iwewe ndakwenda kwauri uri kutishungurudza munhu anonzi nhingi nanhingi mumusha mako iwewe saka ndakwenda kwauri kunorwisa chinhu chaukushandisa kuti chisange chichungurudza munhu iyeye saka mutuma panapa anonopisa zvinhu zvako zvaunazvo izvozvo unonzwa munhu achitaura kuti nanjirwara ndapona nhanisende ubasa zvinhu zvakufamba zvakanaka nokuti Jabulani anogarira vanhu vanoda kuvhiringidza vanhu neuroyi kana kubata-bata mushonga kushereketa ndopatinomutuma kumushandisa. Jabulani uyu tinokwanisa kutaura naye kuti iwe zvauri kuuk unonzi anogara seurarama sei tinokwanisa kuzviziva zvese papo zvisina kuya panapo taakurarama pakati unogara pamapakati unogara pamapakati unoita zvakati anotibatsira futi pakuti munhu wese akaromba chikwambo chinofema anouraya munhu chinotaura kuti hama yako yaenda pakati hatori pasekuru shumba izvozvo zvinobatsira kuti iwe kana uchinge chipinda mudare mangu chinovhara havachaoni kuti wauya kuno zvinobatsira futi kudaro ndofunga muchikamu chinotera muchange muchisanangura naye imimi achikutsanangurirai ega kuti ndinodai tichingoenda takadaro saizvozvo handiti aiwa tinotenda sekuru aiwa